Nafa. Neiwe. Kuchina kudesona iwe Rosi. Mamuchite sekukukurwizi kudai. Kukurwizi vana ndiri mama. Ndanza chinjoti musabu. Ndopanda chauka ndopanda rino zimshurugwi zitematema. Mushurugwi? Mushurugwi. Kurwizi? Kurwizi. Kwana chage mashurugwi ndiye kumama ini daibe. Mushurugwi chai? Mushurugwi. Saka chichaitika? Ndobvisa topi yangu. Ndobvisa topi yangu ndobvisa yangu. Vabvisa chichi? Natrauza. Baba wangu nendoro. Wati kudi? Naramukati. Ndo-V11 chaiye. Tikutenda kupolisi. Kwa mjiti chekwa ungabviswa hembe iwewe. Saka pesa zvazvaitika zvese zvapanda kana ambokunzwawo kana ndiwe bongochi wacha. Nandriwani. Tikutoenda kupolisi. Izvezvi andingambomirira kuti upise chimeti. Ndo-V11 yachiyoyo. Pfeka bhutsu tendi. Nei, ndautakura 9 months mudumbu inini. Havafani kuteka advantage nyaya zvakanzi vanhu vakadzi havacharorwa chichi chacho. Haungotorwe kudaro nemushurugwa. Kurushurugwa anodaro zvakadaro. Zvinoenza murikuona musoro wangu ndapenda zvandirwadza mumwoyo. Nei Rosi. Kubva wafenda. Kutokufendesa zvake. Kuchina yadi kuwaridzawo kana chisaga zvokuti vanhu vese vakutoziva zvaitika kudhuroko. Ndandafenda ipapo. Kuyanisa zvekutokufendesa chaizvo. Zvandifendesa zvandirwadza. Handei ndatofafaidzwa so. Handei. Ndakatarira nyaya yacho mama. Kuchina wataura here kune imwe nyaya? Ndinotaura wani. Taura zvenai. Ipapo ndikukungochema. V11 iripo. Hembe yako yakapindurudzwa. Vatakaonawo musoro. Hakuna kana kazande yakati kwawakatomonera hembe wabviswa. Saka uri kuedza kuti kudii? Handei. Hamusi kundipangu yakutaura nyaya. Taura Rosi. Zvinorwadza kushurugwa nevamwanoko. Ndapenda pandamona achiyanura hembe dzangu palaini. Rosi.